Murume wekukwekwe oitwa kafira mberi nemamwe makorokoza. Eni chandakaona ndechekuti mari ine chitema uye inourayisa, especially iye kumakomba iyi. Kazhinji kacho unoidya nemuseredzero. Kusangana kwatiri kuita zvakare pano paZim Witness TV patinokupai ma-updates ari kuitika munyika. Asi ndisati ndakupai nyaya iyi zvizere, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates atenge tichikupai pano, ma-updates ma-fresh news atenge tichikupai. So nyaya yandauya nayo nhasi yakamira yakadai. Mumwe murume anova mukorokoza ane makore 36 ekuberekwa anonzi akaitwa kafira mberi apo akabayiwa nepfumo kakawanda nemamwe makorokoza muhondo yekurwira nzvimbo yemakomba ekuchera goridhe mukwekwe. Nyaya iyi inonzi yakaitika kuWaterskot 10 mine mukwekwe nemusi wa11 chikumi. Mudhudhusi ngwenya wekuTowood kukwekwe nevamwe vake vakatanga kunetsana nechimwe chikwata chemakorokoza nekuda kwenzvimbo dzekushandira vachichera goridhe ndokuzorwisana. Nyaya iyi yakaitika paplot 79 Maywood kukwekwe, uye pakurwisana uku mudhudhusi ngwenya nevamwe vake vakabva vazotiza, asi zvikwata zvemakorokoza aya zvakazosangana nemusi wa11 chikumi kuWaterskot 10 mine kukwekwe, uko vakatanga zvakare kurwisana. Panguva iyi vechikwata chamudhudhusi vakazotiza vachisiya mudhudhusi abatwa nemakorokoza ekune chimwe chikwata, avo vakamubaya kakawanda nepfumo muviri wese vachibva vamusiya afenda ndokutiza. Mudhudhusi ngwenya akazotakurwa akaendeswa kuchipatara chekwekwe uko ari kurapwa. Mapurisa ari kutsvaga varume vakakuvadza mudhudhusi kuti vasungwe vagoendeswa kumatare edzimhosva nekuda kwenyaya yekuedza kuponda iyi. Muri Zimbabwe zvakangooma, makorokoza atora mukombe, especially nyaya dzekuurayana idzi vachipondana. So ngatisangane mucomment section muchitiudzawo maonero enyu paunhu hwemakorokoza aya, panyaya yekurovana, kuponda vanhu nekungokonzera mhirizhonga.